pota yangu. Rashonrerechi. Mumwakwarku ndo kumaini. Asi kuto. Mwana manganai. Ndine vana 4 asi makanga majima yakanga yajaje. Saka muzgura kuri pa. Saka makandiri ndozodzoka shondiro. Apo kapo kugare. Kugara ndinabo pamba. Sanya yangu yangere kuti iyani mukazi parogara ro. Kunokana undipa chigu. Vana kana kwa ngosimuka pambane 10 months. Inini vandazo yori kuti njicha chiri pawai kutanga. Mukamuti akatanzi mukazi uya ndine mukazi mushawo ndinokuda. Asipane zvikunesa mukazi uyu ndiri musa. Kuba ndigaga we. Basa zvika mimi mubva mazo kuti uye Kuba ndigaga. Saka yashondore Kuba ndigaga. Wokutanga pawai. Saka uri kudi. Taura Kuba ndigaga. Inini nda vana baba vangu vaya kureva fumadza. Kune kumba kumurume wako. Hakuna chaina chasiya kushanda. Mai. Kumai. Unovaka yanikushanda. Atoga mukadzi warugara naye akaroora. Ina ana kundiroora. Iwo ndosina kuroriwa. Iyo mukadzi wagara naye vana vakati. Ane mimba. Iwa usisina basa nokuti wana mimba. Inini ndakanga ndati ndandirire pachena. Kwete kundihwandira kwaari kuita. Kuti achiri kundida here. Nekuti wo ininiwo ndiri munhu. Muda murume. Ndotoda murume here. Pamwe ari kundihwandira kuti pamwe akazonzwa kuti amai vaye vane murume. Alright, nasi ndikumboda kuti shuwa twazvakanaka but nashonde inoya so next court uya. Tese ndadaro teerera. Chandati uya kutoda kuti muchite divorce muchirambana. Kusava kwake kuya kana kusimorambana. Changamira ndakutokumbira ndozvamakanga mataura tindira. Ndati ndezvikonzo. Kukwira mari kubva kusvika pa. Kukwira kubva kwandikubva ndokwira hangu. Ndikukwira $4 uya $4. Asi chanesa ndikuenda kubasa. Basa bai kwakunesa kuti kumbira shundu rega rega ndi mari iyo yendikuuya ndiye. Mupurisa akaita nyaya yako ndiye. Vakamira. Uya iwe mupurisa akaita nyaya uya. Ndapakata. Musi wandapedzisira kubva. Chimira akunda zvinzwa. Mupurisa shere. Auchada murume mupurisa mari mutazo. Inini murume ndinomuda. Saka iwe pa. Murume ndiri kumuda. Iye ndiye ngandibudira pachino kuti achiri kundida ino akangobuda pamba. Haana kuoneka kungobuda pamba. Ndinofunga kumoyo wene mtwati. Akusinja malaini. Ndikatomusunga ndikatonaye ndikaura rezora nasi foni yake kuda wanga mumuna. Chondora ndabva pano, musi wandabva panapa. Musi wandauya dhisira kuperera vataradarika akatondifonera. Muri kuenda here ndikati ndiri kuenda. Ndikati ko imi muri kuona nditi muri kuenda here asamusi kuenda. Ndikatsva munhu andakamirira akandipa mari. Ndiri kuita sei ndiri kuuya. Ndasvika panapa ndomufonera kuti mapapi achada here. Ndaenda kumba musi wemande kuma4 vandifonera Une namba dzake. Ndinazo asadzisi kutoita. Kunenza vaye dzataitaura naye atinozoda rona asekuru vake vati ndini sekuru vake ndinadzo dzandifuna sedzaita new number asati ndini asekuru vacho ndinadzo. Saka musi wemande andifonera ndiri kubasa zvichinzi makadi. Ndikati ndiri kumangu makadi. Ndikachinzi makafamba zvakanaka here. Ndikati ndakafamba zvakanaka. Ndikati sei musina kuuya kuti ndakatozorasa mari yandandinofanira kunge ndichiuya nayo chibhadhara kudai. Plus nechitupa nefoni handisisina kana foni handisisina. Ndikati muri kudiwa kuti shonde rinoteera paseda. Ndikati kana ndikawana mari ndinoenda. Saka baba ivo ndinotoona kuti kuzvikudza nekundidza dani. Wewe ukazati handiri dare wawana mari yako. Asi kutobatika. Kuba anokufona asatambwe kana kuba kwako. Atouyiwo pa 10 months abva kutombawo. Eni kuti akafona iye kuti ndandakwira kuuya kudari. Kisapanga asingafoni. Ndikafona adairi. Vana ndikuchengeta ndege. Izvi ndine mafomu ana kuti kuenda kusekendari kuti. Kusangana tikachiramba naye wati murume uchiri kumudana. Mbonofunga panzi. Ndinogona kumuramba. Ndoti ndamuramba. Inobereka wanga kutapfuma yawo. Ndiko vasina vakabva ipapa vasina kugara. Kana chimwana pamu. Indochengeta vana vangu. Iye akangoti amabva ndogara kwakagara ikoko. Zvero ini ndikaramba murume vana vangu chavachengeta vari vanhu. Vanoenda kuchikoro here vana ava. Nokuti inini ndini ndiri kuti mwana adzidze ndini. Kuti mwana adye ndini. Kuti mwana apfeke ndini. Ngara pamakremu here. Aiwa ndiri paruziya. Kamba. Ndipani. Ndipangu yayi. Ndatsvaga tese. Vabereki vakaru. Vabereki vakawa kumarondera. Vakurirawo masekuru. Vasekuru vakaru. Marondera akakurirawo nanasekuru. Wanga wachita sekuru. Ina ndivaziva. Vanofunda kuchindira sekuru vake. Sekuru vako namba dzasekuru vako Ndiko vapo ndikati namba dzidzo kuna kudai foni yacho. Ava vataugone zvavava handivazivi. Ndakatombomufonera munhu iye kuti namba ndakapuwa nemwana.
achiti baba urushandisa namba idzi pandafoni pataura nechindeveri ambotaura nechishona vazotaura nendeveri akuditi handinini handinzoshona akanditi handinzoshona ndikandati inge mambondidaira wane neshona ndopaakaseka kuti ndogara pamwoyo kuchini maini pamwoyo kwaendo kwandirogara asi handivazivi amaike ndogara pamwoyo handizivi abereki vako ava ndisisi wangu waiva vakamirira vatumwa nababa nababa but ndautaura nasisi vacho murikutaura kutaura mwana wako pane zvinoda kunzwisisa zvinhu zvoda nyasha musho wake anouda akati arambane nomurume kwokugara hapana onaka vana vechikoro ndiye ari kuchengeta ndiye amai ndiye baba ndiye murume bachanongokubereka kuti panguva inonge ambosiya kuita zvevarume tiri manzi asina murume isinotei joko mune nguva dzamundu ukaenda kunguva dzenyu mutoro wevarume saka hapana zvokuita batura kuteedza kuti mutemo unongoti kana munhu atatora nguva asina kuya kunongokodzera kuita divorce dare rinotendera izvi but apa chiri kuti marekidza kuti enyaya yekuti ada musha wake rasokuyenda ona panonyaya right chechitu ndechekuti muri kutaura nyaya yepfuma pfuma kutaurwa chokwadi but kuti nebata chuma kuti tume vanhu kuti vanotora chimo hakuna saka nyaya inenge yayo kuti utaura nomurungu wake waana senze asekuru vacho ukambovaudza here kuti murume hasi kundiitira zvakanaka ndakavaudza vakati izvoni ndigara pamba pakwachauya varume ndizvavanoita gara pamba pakwachauya kubva ipapa hapana kana hama yacho notomutitaruti right munozouya ndikumba kana ndakasununguka isiri zvonde inotiripo takachena parliament but ndikuenda kuconference kwamutare unozouya kumba ndofona nditaura naasekuru wako vacho zvinzwa marebhas nokapandii nokuti ndine hanzvadzi yangu yabva kuchiredzi imari yandaibudisa hanzvadzi yekuchiredzi ndivo vacho vamirirwa vanowanza zvanditaura ndapindura kudhara zvikuru ndapindura pano zvimwe zvokuti munositrendeka pane imwe nyaya yekuti kana munhu akaberekwa achini chaita bad drive andidrive kana munhu akaberekwa paaitamba kumahombo achini change ndiri imbwa namanje kana munhu akanzi achaita munhu akakodzera kuita sabhuku utoona kuti sabhuku zveshuwa nekuti kumashure ukachangamira munin'ina wakakanga amusiya pamba 1985 pakupedza kwake mufunga ndakasiyana naye makore mashoma shoma anga asati nechikafu haana kana hero paaita pamba andi ndamusiya baazopuhwa mazuva ekuti anga changoenda aimbotika 20 dollars papa munin'ina wacho mari ndikuchaukumba andipe abva aimwa doro ainwa doro pandazobvunza ndatonzwawo neshamwari zemunin'ina waina kuti bamunin'ina wako yakumba here ndakanzwa ichi ndapuwa mari namukoma asi mari ndaitya pandavabvunza paune makapuwa mari nemukoma wanyu mukaitya ndakaityira shoko richii pano iyoyo richii kutadzisa mukadzi mukoma wangu wekugara pano kati hesho nhanzi nemukadzi wavo ndikati mugotaura izvozvo kuti pazonzi pamaineki pano kuda kwangu mukoma wanyu wanga waramba kutotsvaga semu pasabhuku kuti aimbogara makremu paakapiswa patazopatagara kumba kwasisi baba mukuru azoti atsvagawo panoti penyu endai pasabhuku pataenda pasabhuku shadidari atomboramba bva ndati kana maramba ndakuti ndipasimanga vavazoenda pasabhuku kwai patagara ndikati imimi kuti munge muri pana bamuni kuda kwani kwekutoti inini namukoma wanyu takatsvaga panapa abva azondibatira badza zvachinzi inini ndiri kutoita ngozi ndikutoparadza iyeyo nekuti mukoma wanga utotadza kugara pano nemukadzi wavo manext ndiondo akazoenda kwasabhuku aenda kwasabhuku vandorikuita nyaya sabhuku vadi yazopinda padare pandatoti kuna sabhuku mufunge zvendakambosedza papa chine 3 months ndikati ndambosesa nditi pamwe murume wangu achauya ndachitoya kuripota kupi pamuri kuti murume wangu pamba panapa haapa ndane 3 months zvachinzi zvino mototina pamunini wenyu wakuparira imhosva taudi takutoda munin'ina murume wenyu vanyora tsamba wapa munin'ina waina kuti ngaodi tiri kumuda pano asi zvakazondinetsa ndezvekuti kunyora kwakaita sabhuku tsamba murume wangu akazoya kusvikira panext door vazoenda kwasabhuku aenda kwasabhuku ndakazonzwa murume wangu akutaura kuti inini ndi ndakadzinga munin'ina wake pamba vandationa kuti nazviro kuti sabhuku nemurume wangu vamwe chete vakanga vamoti murume wako tikumuda pamba asina nhasi yakatomabhuku kusvika izvezvi vakatinyarara avatobvunzi kana kuti chii avatobvunzi ndiko zvakazondipa kuti ndizisire kufuti kwasabhuku ndakabva ndaona kuti sabhuku anenge rimwe chete ngandingoya kuno kupachiva sabhuku wako ndiani nyambudzi ngoni nyambudzi ndipa parecipment pano kuchiruma
pachief Madziri. Unozouya unotaura unovakomana vanokudza pandowanika unoya kumba wangwa unoya iwe kumba opedza nyaya yakasununguka sazasabhuwa nomunhu wako ndotaura nefoni dzako akati dzinotaura pati zvinhu zvaita nzandira foni akaudzawo imwe watona madhonodha haana foni iye ngaende kuita